waziwai kumativi mana ese enyika. Zita rangu ndinonzi Mary Taruvinga. Tinokuchingamidzai kuchirongwa The Village, uko kwatinotarisa zvinoitika munzvimbo dzakasiyana. Nhasi tiri kuBindura kuTrojan Mine, kwatatevera nyaya yevanwi vedoro. Vamwe vanovati Zvidhakwa, asi zvisinei vakavhura sangano ravo kana kuti chechi rinonzi zivamwari. Kereke iyi yave nomwedzi umwe chete yatanga, asi iri kukura zvakanyanya. Yatova nevatendi vanopfuura zana. Vanhu ava vanosanganisira vakadzi nevarume vanowanzoiswa muzvikwata zvevanhu vakashoreka mukugarisana, asi vanozvipa awa rimwe chete rekunamata nekunzwa shoko raMwari musi wesvondo wega wega. Kana vapedza vochinonwa havo doro. Regai tinzwe mukuru wechechi achitaura matangira avakaita sangano ravo nemanamatiro avanoita, kuti vanoverengawo here Bhaibheri, vane vashumiri here, vanozvifambisa sei. Tamuimbirawo Mwari wedu ari achatitarisira muzuva ranhasi nemazuva ose achatevera. Tamara tapinda muvhu, asi kudenga uko ndo kune rufu rwechituu. Vakataura sekuru Joe last week, vakati rufu ratofa pano pasi ndorokutanga, asi kudenga uko patichasangana naye musiki achatitonga futi. Saka tiri kuvavarira kuti uko kumberi kwatiri kuenda uko sanobatwa tine mhosva futi ngaive yakaita sei yakareruka. Ikuko zvino nguva iyi toipa kune vemedia pane zvavari kuda kuziva, tovapawo mukana iwo. Saka mchatanga kuona kuti zita renyu ndizvozvo video background chechi makaitanga rini ndizvozvo chii chakakupromptai kuti muitange, chii chakakuinspire kuti muitange ndizvozvo membership yenyu yakamira sei? Right, ini ndonzi Richard Twabi,
Ndonzi Richard Twabi. I'm a founder of the Zivamwari Church. Iyo church yatekeshera ita mukurumbira nyika yese. Zviri sizvo zvakatariswa nevamwe vanozviti they are very much holy. Asi takaona tiri kusarira shure mukuziva shoko raMwari, mukuziva musiki wedu, mukuziva munhu anotitarisira mukati meupenyu hwedu zuva nezuva. Ndine mamwe ma-co-founders andinawo pano. Tinawo vamwe vatakati pari zvino tofambisa shoko raMwari. Chakati inspire kuti ndisvike padanho iro ratiri zuva ranhasi rekuti izvo fine, I'm a beer lover. Ndorifarira zvikurusa. Every day pandobva kubasa I make sure kuti ndomwawo 1 or 2. Wozoenda hako kumba asi tamboti PK mbicha. So it was on a Sunday a month ago pandakashanyirawo co-founder wangu kumba kwake, takagara tichimwawo doro. Ndikamubvunza, tiko naiwe takagara panapa asi madzimai edu aenda kuchechi. Inini wangu mudzimai anopinda AFM. Co-founder wangu mudzimai wake anopinda CCAP. Tikati ako muri dzedzo zvaenda uko, isusu takagara panapa tiri kumwa doro. Tiri kuitei? Tadii kutevera uko. Kanzi no, ina ndikakwanisa kutevera ikoko because ndakatomboenda ndikadzingwa. Chakakuita kuti dzingwe chii? Inyaya yekuti mumwe wedoro. Saka vanhu vanomwa doro tino sideline mumachechi akawanda, kumasungano mamwe kwatoenda uko. Saka takaona kuti no, tigare hedu pasi. Tiunganidzewo vamwe vanomwawo doro, vanoputa fodla, vanoita msikawa, vanoita zvakawanda wanda. Asi shoko raMwari vachida kuti sei varihwe. This is why takagara pasi tikati no, ngatifomewo chibato church yedu inotiziva Mwari. Timuzive munhu akaita sei akatisika. Since iye munhu yeye akatisika nemufananidzo wake. Meaning kuti at the end of the day tofanira kumuita sei? Tofanira kumunamata, tofanira kumuonga. Paunomuka makuseni wega haumuki seshiri kungomuka utotanga kubhururuka. Hayo unofanira kupfugama, kunamata hazvirevi 3 hours, kunamata kurevi 5 hours, kunamata mashoko matatu chaiwo. Mwari mandimutsa ndinotenda. Mwari ndachaisa ndabva kubasa ndichiri mupenyu, mutezo wangu wakakwana ndinotenda. Saka mavamba chechi makazofamba sei kuti ikuru kudai? The very day iroro ratakadecide kuti tiite izvozvo, takatosimudzana nepepa kati handei kumabhawa kune vamwe vedu. Chamwa tafunga kudai, tafunga kuti tiitewo chechi tinamate isusu. Handiwo wakagara kunuko asi mhuri yako iri kuchechi. Tadii kuti neSunday yega tongoita 1 hour yedu yatonamatawo. Saka that very day takazoenda kumba tine about 65 members that register. Of course we were not quite sure kuti pa 65 nemusi taiti the next Sunday toda totanga to implement. Tatisingafungiri kuti tichawana mafigures iwawo because vanhu vanogona kungonyoresawo kuti ndinyorewo asi mukuzviita zvinhu woshayikwa. But I'm very much happy to note and say that the very first day yeSunday yatakazotevera yacho yataiti tatanga, we had about 40 people. Mune imwe chechi yamakambopinda here? Inini I'm a Muslim. Yes. Makasire. Zvinhu zvandandisingahwisisi kuti ndinoenda kuchechi on Friday toita zvatiri kuita kuchechi ikoko, but ndobva ikoko pasina chandaita sei chandahwisisa. No Muslim, the world yeMuslim vane zvavo zvavanoita, isusu kuChristianity kunezve. Saka umunhu anoenda kwaanohwa shoko. Yes. Ndizvozvo first zvatoita izvo zvinoitwa kune mamwe machechi ose amunoona. Tinosvika kutoimbawo worship, nziyo dzekuwoshipa Mwari wedu. Soon after, like you say, kuti isusu pakati pedu apa hatisi tese tinoriziva Bhaibheri, tinoda kuridzidza, toda kuziva shoko raMwari. Saka hapana munhu atingati uyu ndiye chaiye. So we decided no, tinokumbira kune mamwe machechi, kune avo vanozviti vane zodzo vauye vatiparidzire 1 hour 9 to 10. Vakatiparidzira shoko, takanyarara hedu, tohwa shoko, tomurumbidza Mwari, tochipararira. Saka zvatambirika here kumachechi amuri kukumbira iwayo, zvatambirika here kuti vanouya vachiparidza?
ndizvozvo mangoti nonokei asi vanga varipo. Which church was that? Apostolic Church. Apostolic Faith Church. Vanoziva nekuti mwoyo murefu. Venguo refu. Saka before that pane vamwe vamakambokoka vakauya. Yes. Chimombe 7th day. Oh. Yes. Saka we've got an open door policy. Tuda kudzidza kubva kune masangano akasiyana-siyana. Ikoko kune vacho vanoti vanoziva Bhaibheri. Vouya votiparidzira 1 hour chete. Yes. Membership yenyu yakura sei? Membership yedu iri kukura baba. Tikutarisira like I'm saying kuti ivava ndivo vashoma muri kuona asi vamwe vari kumabasa. Vamwe ndivo vabatikana nezvinhu zvakawanda zvimupenyu. But so far we are above 100. Okay. Yes. In 1 month of operation? Yes, in 1 month of operation. Kumabasa uko takatoisa mapost. Kumaini kwese everyone knows. Management knows. Everyone in Bindura akuziva kuti kune church inonzi Ziva Mwari. Ende hatisi kudzokera shure. Toda kuramba tichienderera mberi kusvika munhu wese akuziva Mwari. Amen. But muchada kakutendeusa vanhu hamungarambi muri pamaimba navo. Nyika yese ichada kuti mune urongwa here hwekundoparidza kana kunze? Ndizvozvo urongwa huripo kuti we want to spread all over the country. Tichada kuitawo mabranches out there. Yes. And I'm quite izvezvi ndoda kutongokuzivisai kuti no. Since tine link yekujoina Ziva Mwari, kune variko kushuruka vakatoti no tiriko kuno tokwanisa kuita sei kubatira ishoko tiri kuno ngati tozokuteverai ikoko imimi you be guided principles and protocols ekuno kubhindura kwatangira church. Of course ikoko you can go ahead. Variko kushuruka right now vari kuti no tichamirira church and tichaplana nemamwe mamembers echurch rino kuvisita Shurugwi tonosimbisa shoko ikoko from there toendawo kumwe tichifambira nyika yese tichadaro. Saka musi weSunday munozotanga kunoungana. Soon after the church service, soon after vanhu vagamuchira chingwa cheupenyu, tadya chingwa cheupenyu, tahwa shoko, tochibva pano tochipararira tochienda kunoita zvatine tichiita. Nasi nenge manonoka kutanga. No, tatanga 9. Imi ndima matinonokei kusvika. Ndikuri yakutanga kuno. Hazvina pressure. Shoko ndo rakakosha. Shoko ndo ratinoda kuinstilla muvanhu. Tinoda kuti vanhu vachinje behavior. So mazati ikoko kumabhawa kwatine tiri antika tikakonana hatingosvitsani pakurovana kana kuroyana kana kudii. And unozvidzora kuti neshoko rera ndahwa kweyo handifaniri kudaro. Kumabhawa kunozikamwa nezvimwe zvinhu zvinoshoorwa nevamwe vemamwe makerekewo zvakaita sekuti behavior yamava muchitaura iyoyo nechipambiwo nezvimwe zvakawanda zvine zvichiitika idoyo. Maererano neizvozvo imimi sekereke munenge muchidzidzisa chii pamusoro pazvo? This is why tine open door policy togamuchira vese vanoroya vanodi vese. Mwari paakatisika isusu tese akatifananidza akatisaiti level imwe chete. This is why kana mvura ichinaya hainayi pamba pemutendi chete, inonaya chero nepamba pemuroyi. Mvura iyoyo inonaya pamba pembavha because akatifananidza akatiita ipa. Saka isusu hatisi kutarisira kana kuti munhu apfeka sei. Unouya shoko raMwari ndo riri important. Kupfeka kwako hatinei nako, zvaunoita hatinei nazvo, asi kugara pasi 1 hour iyoyo takati ndiyo yakakosha iyoyo kuti ungoziva chete kuti pane munhu akakutarisa. Munokoka vaya kuti vaparidzi vakatanga kuparidza vachishora izvozvo? So far pamharidzo yese yaitika for the month, yes, hapana ari kushora izvozvo. And we don't expect kuti munhu auye achishora zvakadaro. Tiri pano pakudzidzisana shoko chete. Kumbiro vamwe mamembers. Mateburu? Saka biyari mwiri pano. Mateburu. Mamembers echurch. Okay, sister. Vai makatendeuka makapinda muchechi zvaita sei?
Ndinonzi Fatima, ndorando nyosika mwanana. Kupinda muchechi ndakapinda ndakokwa. Nafounda vida vanhu vakandikoka. Ndakaiswa pagroup message. Titamutsa chechi inonzi zivamwari. Saka inini ndakabva ndazvitambira. Nei ndakazvitambira. Pandinobuda mumba ndichinoona doro zvimwari vanenge vanditendera. Saka ndozvakapa kuti inini ndifarire kuti ndofana kuwana awa rimwe chete randinongovarumbidza. Zvandichazoita ndapedza kuvarumbidza zvazvenyu mimi ndimunotarisa, asi inini naMwari wangu tinotaurirana. Saka ndizvo zvandakangofarira. Zvakanyanya ndaitombopinda apostori inonzi kwaMugodhi. Ndo yandaipinda. Chandakasiyira mugodhi ndechekudai. Ukange uri muchechi handiti semubvunzo wamambobvunza baba kuti mababa wako unoitwa zvakadai handiti ini ndine tarisire kuti kana ndapinda mugodhi handifani kuwana baba veimomo vachiziva kuti ndiri mainhingi vanonditi vanondida handimazvinzwisisa kureva kuti hatina dzidziso hatina rwendo handiti nokuti tiri kuti kana tauya ikoko ngatiitei zvakafanira panguva iyoyo handiti inini I'm a single mother ndinototarisirawo kuti nditowanawo asinawo handitika tirimo muno muchechi yedu yaziva Mwari iyoyi tigotofambidzana shoko richitoenderera kumberi. Munouya here nevana kunoko izvezvi zvinyaya kuti chete nhasi kwavo ndokwavaenda vane yavo chechi yavanopindawo zvavo vaendawo kwavo hanzi kune chiyamhino zviri kuitwa ikoko asi shungu dzangu ndedzekuti vauye handisi kuti vangagone kutendauka kana kuti asi vanyatsoona kuti kana ndichivati ndiri kumukira kuchechi vazive kuti zveshuwa ndinge ndichitononamata seizvezvizvi ndapinda mumba 3 am ndanga ndakadhakwa asi ndakurumidza kumuka nekudhakwa kwangu ikoko ndikati ndoda kunoshandisa awa rimwe chete kuti Mwari vagone kundiramba ombere zvakanaka. pane vamwe vanga vachitamba hanzi takangofanana. Ine ndonzi Sani Chikandira. Nemakumi mangani ba? Anaconda. Ne 59. Asi aiwa iri chaiyo ndine 60. Mwaita utabwara amwe aende aya kuti unoitewo amandi maizowa uri kudhara nekudhara kwedu kuti unombopindawo muchite apa asi wokuberekewa chaiyo ndine 62. Asi ari pachitupa 59. Sana makajoino chechi zvaita makajoino chechi zvaita kuti ndijoine chechi ineni chakandifadza chaizuka iri indopinda Anglican ndakabva bhatizwa muAnglican saka chimwe chakandinakidzawo chechi iyi ndeye kuti muno mutrojeni takangoita kunge vanhu vemunhu mumwe chete pakaitika rufu unoona zvidhakwa zvacho isusu vacho ndisinoenda kuseri kwakatumba uku vekumachechi vacho vanenge havachere uko kurara ipapo isusu vacho ndisi tunoenda uku vachipita foja vachinwa doro vanoita pfungwa yekubatsira pacho kuenda koviga uku ava vanenge vabvawo kumachechi ikoko sanongouya vakachena so ngoti apa achisvika uri pagoa apa hapana kuitwa musha urofoshora habateroro everything saka yanini chandakafanira zvidhakwa zvinodetserana orofoja ukuita foja ukaenda kuchechi kwacho kana chiri apa handimanzwa vezvataura paulo isi tinenge takadhakiwa so vachida kuparidza sokutoziva kuti ndini ndiri kuparidziwa ndaunenge wauya wakakomeka apo kane bhiazi apo one way futi pamwe apo une trousi one pamwe bhusi yakadai so wozonza kuti ava mazuva vesava unouya une one trousi oromwe mari yekukanda umu chaimo dzimwe nguva iyi achisevenze vesitakamira 2008 apa huna oro 50 bond chaiyo oro 20 bond ukaregawo wozonzwa vamwe anachisara kuti ava kushupika kwavo vanyama kusaone izvi zvese saka ino chechi ino chayakanakira ndingapedze nguva vamwe napa chayakanakira tinoguruma zvidhakwa tishorane oro ukauya neovhorosi ukauya nechii
chatinoda shoko yaMwari kuti aziwe. Iwewe wega uchazotendewa wega waziwa chi? Ndapedza iyi ndingapedzere vamwe. Mune makore mangani mchini? Ndichinwa. Ndingati mena yatanga 8. Ndingati ndachova. Ndiri muZambian. Is a beer drink Mazambian. A beer is a beer. If is a hot or cold. Aiwa. Ndotofanira. Kuno tinobvisa kana ndinayo ndokandawo. Kana ndisina ndinonobaira. Zvakanaka pa kana ndinayo robondi tinobvisa. Zvezve tungokandawo. Asi kune umwe kana usina hauna azimanikidziwe. Avamanikidze futi kuti ahuya nechi unokandawo yaunodawo wewe. Nokutenda chi Mwari. Zambeni. Gonzi Dr. Anaconda DRC. Prazi muchechi madu inini ndiri wezinata wechiya endiya. Karakanakira ini. Wezinata uri mushonga kanotapa wamanozeta mafuta izvo zvese. Uri wezinata. Animals. Chipotudzo zvezinata munorapa chi? Aiwa zvese kana yemisana yemuri wiki apa urochi. What up? Zvimwe zvakawanda kana ndofungura. Kana wakatiwa kusiya yeye siki mwechiwa yeye uti malaria chiwate andorapa urokaita umbija na ronda yeye uti isingaite yeye handinokukwanisa kana Makati baba. Ipo mkali wenyi. Karenji. Lucky Joe. Mati? Lucky Joe. Oh, okay. Makauyawo zvadini kuchechi? No, inini kuya kwangu kune nyaya. Wozi inini ndachipita ku-salvation anditi. Loko ndiyabvinge ndichimbotambira. But problem yakatika ndeyekuti yaiti ndikangopinda muchechi mwemwe ndokuzikana nokumwa kwangu kuyemwe. Vanhu munhu wese aingobva angoti kana uchipinda kana suppose vanonoka vakazara kudhara. Unoona uyo uchipinda padhoo vanhu vese atenderedza musoro wese. Saka mharidzo yacho inenge yakupiwa ipapo inenge yakuita fange akanangana neni saka ndaingora fanike ndikudisturb aite kuti kundichatsozviteerera shoko reri ratozonetsa because kana ukasumuka ukanzi tine moyenzi wotanga kuseka woita majokes ekuita sei saka ndangoti hakusi kunambana kuti uzoita because I won't pay attention nezvavanenge vachiita because that vanenge vatoti discourage kudhara saka pakazofoma chechi ino ndakazoona kuti uku ndiwa ndichasununguka manje plus semunhu aingofarira kuda kuzongoimba nekupatidzwa kuti mashoko mafuneral muchichi ndangoti ndokwedu chaiko because zvazvinoreva mushoko raMwari zvinongoti izvo hakuna munhu akatendeka chaizvo vamukatanzi chii zvokuti vanhu vari kugomoka izvozvo mukasvikapo kudenga pamwe achagamuchirwa pamwe 1 chete kana naye atungamirira wewe isusu patiri panapa mukatoona kuti vanhu 10 panapa vanogona kutodai uku kuchibva 1 munoona chinhu chiombe chikuru chaicho chatiri kuita panapa pazuva Mwari apa ndechekuti shoko richiparidzwa pane machanges mabehaviors andiri kutoona kuti vanhu vari kutochinja kana nguva yatinoti 9 o'clock munhu wese kana 9:15 8:30 anenge atova panapa kuratidza kuti kuzvipira wakanyanyisa kuti ndiwo anogamuchira shoko ende achibva panapa zvichokwadi kwatinozoenda mabhaa kwedu takuzonomwawo titoenda titoencourage vamwani kuti chi vauye vachiteerera shoko irori tese tigowanika tichiita sei zvimwe tichisiya tigotenda neshoko raMwari because hakuna chimwe chinhu chakakosha kunze kwokugamuchira shoko raMwari nekuzoti uchizoriimplementa muupenyu hwako unofa wakaita sei uri right. Vati munoimba vei? Yandinomboimba. Chimbotaika mbichana. Alright, hapo ndio kwangu mwana. Ukashingirira uripa mchinji Samana wawana zororo zororo Ukashingirira uripa mchinji Samana wawana zororo zororo Ukashingirira uripa
Thomas Zimudzi kumusha ndinobva kumasvingo kwagutu. Sangano remuchirona richitanga hatina kutangira pano chete mumacentral. Kwandinobvawo kumusha zvakanditirawo zvino handisemawiro amaita kudai. So ndakaenda kuri kunhamo dzababa mukuru. Ndaenda kunhamo dzire dzababa mukuru ndakanosvikawo kune chechi iyoyi inonzi zivamwari. Zuva rekutanga zvakatondikashamadza ndikati vanhu vari kutamba naMwari. Pakazova nezuva renyaradzi ndokwandakaona gungano iro rakaita serakakura zvakaipisisa. Vanhu vese vandiri kutaura vari kumusha vanhu vati kurei vabva zera vari kupinda machechi vari kutadza kuenda kana kune mamwe masangano. Handiti asi vakangotorawo chiri chigurupu chemadharanga angangoti kurei vakafomawo chechi yavo inonzi zivamwari. Chechi muno muZimbabwe tingati dzanzvimbo mbiri dzaya kuwanika, Masvingo neMacentral. Ndo chechi yemawanikiro airi kuita. Chakapa kuti vanhu vaite chechi inhau yokuti vakaona kuti kana yasvika nguva yokuti munhu anzi azorora kana kuti munhu anzi afa, kune vamwe vanoimbirwa nechechi, kune vamwe vanoimbirwa nezvidhure, kune vamwe vanodii, asi kune mumwe munhu anoti akasvika kana kuti asvika pakufa chaipo chaipo panoshaya kana nziyo dzokuimba, unongoti vanhu vanongoita zvese. Asi ivo vakatsvagawo sangano iroro kuti riite unovabatsira. Sangano iroro parakavapo hazvive kuti vanodhakwa ivava ndo vari kuenda vachinobata bhaibheri because havazi vese vakachena. Bhaibheri roda kubatwa nemunhu akachena, oda kutaura pamberi paMwari. Because ini ndikanobata bhaibheri ndichinosvika ndichinoparadzira, mumwe munhu anogona kundishora kuti uya anodhakwa, anopota mbanje, anoita zvakati. Asi chinenge chiripo chete pasangano iri ndechekuti toda kuti munhu wese anodhakwa, anoroya, anoba, anoita zvakati nezvakati, toda kuti ave nenguva yake yekungoti azive kuti Mwari ariko. Hakuna munhu wese asingazivi kuti kuna Mwari. Nyange ugare uri muroyi, munhu wese anondozata ari kuna Mwari. Nyange ukafa, hakuna munhu asingadaidzire zita raMwari kuti Mwari ariko. Ndofunga ndapedza hangu ipapo. How old are you? 42. Youth one. You're saying? Boo. Ini zera ndonzi wota kondowe. I'm 29 years old. Chikandinspire kuti ndinge chijoina chechi. Sezamutaura nomwe wabva panapa. Background yekungoti munhu ukaenda kuchechi. Wezi munhu wese anotarisira kuti unge uchiita zvinhu isu doro nomwiwa pachena. Iyo doro chero kada kutira kurimwa wawanda apa. Unozongodhakwa nobuda pachena uzongoona timu yadhakwa kai. Chero kaisa muningirikini revive muchiika. Uchingoona doro harimbonyeva rine mari dzozo ramufanira nhumbu inongokura ichienda kunze aitirikire mukati. Saka doro manje isu chakangonipa ndechekuti mudoro muchitopedza ipapa munhu akutoita zvaari kutoita takutinwa doro tatomuchi mudoro but ukangobva kuchechi wozongonzi mavaona vamwe vanopedzera kumwira doro mumatipoti kuti vawandisi zvavada kumwa but doro rinongoda kumwiwa pachena pasina munhu wekuti because Mwari chaiye haumbofa muhwanda nyange ukaenda papi nepapi auhwande Mwari but unokwanisa kuhwanda vanhu ona. Saka isusu takangobudirana pachena sechechi yedu yatakajoina iyi kuti munhu wese toziva kuti anomwa doro andika ane mabasa ake anoitawo yenze but mukutiraya kudzoreredza zvakafanira nekutema muti hautangeni apa watangani apa unodonherwa nemuti kawanda unotangana tumapazi tudiki uchibvisa tumapazi tudiki. Saka isu chechi ichatibatsira kuti tinenge tichita tubabhevhewo tumwewo twakanyanyisisa tete tiri kuita tichita chizonoperera muchimudoro ndo unhu hautange nongoti ndatosiya doro zvinotokuremera tandoshoka handingoi doro tichambonwa tisatauza kuti tichasea. Amen. Ndoitosvika amanda. Sodirai pamunyatso kutaura. Ndoitosvika amanda. Chakaita kuti ndiri kuchechi ino ndakasvedzwa neshamwari yangu shamwari kune chechi saka kuda kukulinwa muri munoda ungori musofuraiti tavati ashova takasanira vandaya kuchechi aiwa shoko racho ndakarifarira noda kuti ndiri chidhakwa vanondiona vanonditi ipambi asi pandiri handisi pambi noda kuti doro ndinorida pandiri pari pandorida zvokuti munogona kutosvika kutonditakura apa ndakarara ndakadhakwa saka ndazvona kuti kuenda kumachechi anzi AFM ndichingopinda padhori chechi auya mamona saka zvinhu zvandakati tadze kunyatsopindirana nazvo panapa takatanga chechi yedu na9 na10 tapedza kana kuri kubva pano ndichitoenda kubva ndakutonona asi ndakoshesa ava rangu pakuziva Mwari saka zvinhu zvakatonditikoshera. Mune mhuri? Mhuri ndinayo. Mune makore mangari? 33. So far pandane 5 years
ndichiziwa wavo. nofara kuona tichisvikirwa nevakuru vakadai ava kuti tinge tiziva kuti chechi yedu yakabva papi iri kuenda kufi. Ini ndinonzi Wellington Fumbura. Chakaita kuti ndizofarira chechi musi wandakatanga kuudzwa kuti tinoda kufoma chechi inonzi zivamwari. Zvakatombonditira fani, ndakaudzwa bhozi ndakadhakwa, ndikatomboseka ndikati aimu varume imira. Ndimo vanhu muchanorwa kudenga zvisingaiti. Bhozi makuda kutamba naMwari. Ndikazaya titori serious. Ndikatokuedha pagroup, ndikaedhwa pagroup. Asi chandakafarira pachechi ikaya. Ndakamboendawo kune mamwe machechi. Ndaenda kune mamwe machechi aya. Service isati yatanga, ndaiwanikwa ndirimo muchechi. But nekujaira unomboita pano pangu panozoti nhasi ndombosvikawo kana kuti after 10 minutes yatanga service. Ndakarwadziwa ndasvika kune imwe chechi kumusoro kwaringataure nezita. Ndichisvika imomo vanhu vakangonditarisa so. Ndakasvika pachitoparidzwa. Zvizazi nemuparidzi anga aripe munozwa pane zvakandakangana kuti nditaure. Akabva achunga bhozi akanoona ndichipinda pamusuwo. Zvikanzi munombozwa muroora kana ari mutsva pamusha. Imbwa akadai pamusuwo apa. Inoita zvitonzi imibva yapo. Bhozi achiri mutsva. Asi kana aused ipapo achibuda kana mumba achida kupinda mumba anenge achichiwa tseke achibhusura achiendawo. Zvandizvo zviri kuita vamwe vatendi vedu vatinawo munomu. Vakatanga vachiuya chechi isati yatanga. Iye zvinozvo vakuzvita vanhu magogodera. Vakutora chechi yakutonopera. Ndipo pandakangoti dhuu ndikati ndindataurwa. Ende apo ndakamboti mwire bhozi ndinomwawo futi ka. Isingaita. Imari chete inozongoshomeka asi ndinomwa. Ndakabva ndangosumuka there and there. Dzakabva dzangotongobuda musaga ipapo. Ndikati pamusoroyi. Ndikati nyaya iripo ka. Kana munoda kuparidza, musaparidze makatarisa inini mutitongedzera inini. Kubva nhasi hamundione muno. Ndakabva ndatongobuda. Saka iyi chechi yedu yatinayo ikaika. Ndinogona kutoya nebhegi rakusimira kwandaita apa. Ndine doro so mine doro izvezvi. Tichitopedza takutanga kutoonwa ipapo. Saka icheche kuti ukaenda kana mumarufu taakuitawo macontributions kana pakafiwa. Kusvika mabonzi anove zivamwari vevai vabvisawo zvakati. Bhozi vazhinji vafundisi vaiti parufu ipapo ka. Unozotaura kuti muudza nezvekuitika zvidhakwa. Saka zvidhakwa ka tagara tiri vanhu vanoshorwa but apa toda kuedza manje kudzorana pane zvimwe zvinhu. Mondiregerawo bhozi zvimwe zvinoita ndikopa kubva kuna vabva panapa. Chechi yedu inenge chinzi ine mahure, ine mbavha, ine chii. Hazvina hazvo mosvo. Asi Mwari pa 1 hour yatinenge anenge achinatsoona kuti ava vana vangu ava rege ndivabatsire. Iko kumachechi kwatitora nezvako kumusoro. Ndokutori nemahure wese. Kutodarika pano vakatiri panapa. Ende mahure anditaura nezvawo ka. Vakadzi vevanhu to make matters worse. Ava tinawo ava masingle mothers. Havana vakutotsvagawo. But ava vari kumachechi uko ka vakadzi vevanhu vatori imwe imomo ndonzataura kuti vaitotexterana mameseji so pachiparidziwa. Ndikangobuda munhu maindi kwakati wamakabatiwa kumanhenga uko. But vakadzi vevanhu nevarume vanhu. Saka isusu chechi yedu ka tipakuda kudzoreredzana tichigadzirisana kusvika taenderera mberi. Nofunga naiwayo ndaperera pano. Amen. Amen. Indinetwa Joe Chiwani. Chiwani. 49 years. Wadi pafamba. Right, ini ndiripo pakupupura pamusoro peungano yedu. Ungano yedu zvechokwadi. Vakawanda vari kuitorera pasi. Asi isusu tikuziva kuti kupedza nguva. Nokuti donzo redu ratinaro nderekuti mumwe nemumwe azive kuti kuna Mwari. Musi watanga kuunganwa pano. Nofunga madhamu kwangu ndakaudza ndikati tamusa kereke. Vakatanga nokuseka. Asi nani akati hanya nazvo nokuseka kwavo. Vakandiona zveshuwa ndakauya kuno kereke ndichidzoka. Chinhu chakandishamisa ndechekuti pandakadzokera kumba chinhu chavakatanga kusvika vakasvika unondivhurira bhaibheri. Muprofita Zefania 2 vandivhurira vandigadzirira vatebhusu. Apa ndaiverenga. Ndakafara zvechokwadi kuti vari kutondisimbisa kuti dai zvaibvira waramba uchienda ku handitika. Yaitaura kuti tsvakai Mwari achiri kuwanika. Unganai imi makachenjera Mwari asati akubuka. Ndakafara neevhangeriyo ndagadzikirwa patebhuru. Handitika. Saka chimwe chinhu chinondifadza muno muungano yedu ino ndeyekuti zveshuwa
vanhu vangati chechi yezvidhakwa vanoita sei, asi mutemo womuno ndokuti paawa iyoyo yatichaungana pano tichitaura nezvoumambo hwaMwari, hatitendere zvese zvavanofungira kuti wawa tinenge chimwe aiwa, kwete. Paawa iyoyo tinenge tichiita zveivhangeri yaMwari, tinenge tichidzidzisana zvoumambo hwokudenga. Kana tapedza awa iyoyo takasunungura sezvidhakwa zvechokwadi zvokuda kuti kutononoka kumaita matononokera wakawanda nokusezve yange yatopera vamwe vakutoda. Saka kereke ika iyi ndinovimba kuti takaramba takabatana saizvozvi zvechokwadi kwatiri kusvika kana South Africa tiri kuenda tatenda. Pane hwanowanza madzibaba ya indoitwa Shelton Mtisi zvemakore 41. Chechi nei handingati ndakajoina, kufunga kakujoina aka kane zvakanotaura kana tanyatsogara mukanyatsokafunga. Kuya kuchechi kuri kuita vanhu it's a calling, nokuti Mwari ka kune the outer person ndiye watiri kuona kuti ane jinhu rakaita sei, pa kune munhu wemukati ka ndiye ari kunzi vanhu hatikwanisi kuziva Mwari kana tisati tanzwa shoko. That's why kuri kuya mapreachers ari kubva kunze kuti isusu nekusaziva kwedu shoko toda kuriziva tigorinzwa tozoriimplementa muupenyu hwedu torishandisa. That's why takati ziva Mwari, nekuti zvimwe zvinhu zvatinoita mukati mekurarama kushaya zivo hatisi tese tikakuriramu. Ndaenda kuchechi ndaita se vamwe hatatomboenda, saka Mwari wacho nesikatomuzive, but Mwari akazvina zvakakodzera kuti chiitiko seichochi chive chiripo kuti vanhu vagoziva Mwari. We know kuti zvakafanana nemwana ndofuka tese tikazvarwa mwana anokambaira woita sei. Isusu mune zvidhakwa mune chi hatitarisire sezvinoita vanhu, hakuna munhu anotena ne1 day kana ne-month. That's why tikaenda kuchikoro vamwe 15 years uchienda kuchikoro kusvika chi pauri. We know kuti netime Mwari achaita zvaachaita kuvanhu vake. Patiri apa maybe arida 10 kana 20 vaachatora vaachazoshandisa, zvokuti chiono perception iripo in 10 years to come zvinenge zvisaoneke. So muenzaniso munhu anogona kuroorwa achipinda mubhawa, but tikatasa izvozvo vamwe vatochembera, hakuna munhu achataura izvozvo kuti ranga riri hure mangoti ndamai mofa. Saka Mwari anoita zvinhu zvake ega, ndo zvakatisunda kuti tibatane. Bozi nyaya dzebhaibheri taimbodzidisikasawo tikagara mumabhawa imomo tikazoti aiwa danhu aratorwa rakatonaka, bozi ngatite time 1 hour iyoyo yakatokosha. We know tine simba raMwari, pamuchazodzoka maybe after 2 years muchatoona kuti vanhu vatransformed, vanhu vatakamboona vaive vachitaura kuti zvakati ndikabvara pandichazita so zvinenge zvaita se zvapera zvachinja. Nyangoti neiwayo Mwari ngatikumborera. Tavhara press interview yedu neZamwari Church tachikumbirawo baba chi1 motivharirawo nenyengetero muchitisunungura.
ngatikotamise uso hwedu. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai panguva yakadai. Ndimi maita kuti tiungane nyama nemweya zviri pamwe chete, gombedzera dzidziso yokuti imi tigokuzivai. Saka nazvino Baba, tinodzorera zvose nemabasa ese aitwa pano mukati memaoko enyu. Chitungamirai mumwe nomumwe patichabva pano, vachadzokera mudzimba dzavo, muve nawo. Naivo vaenzi vedu vatitsika pano, ivai nawo. Nemigwagwa mose mavachafamba, tinovaisa mukati memaoko enyu, Ishe Jesu. Haleluya. Amen. Unatangwa